Welcome to Mandara SDA Church, a platform where people find meaning to issues of life. We hope you are excited by each and every program that we bring to you. Remember, our mantra is, go ye therefore. It is not good for you to enjoy alone. Please share this program, like and subscribe to all our channels. God bless you. Pamchinjiko wakati firam wakati chenura zitema roparakera kawerera birikunaye roparakera kati samba birikunaye Ruponeso runoshamisa Jesu ari kugaraneni Amchinjiko akanditora birikunaye roparakera kati samba birikunaye Timerino visagitema Dino farana wa mariri Umo Jesu andichenura birikunaye roparakera kati samba birikunaye uya kutimera kanaka jiunze kuna muponesi pinda monasi uperere birikunaye kati samba birikunaye roparakera kati samba birikunaye roparakera kati samba birikunaye roparakera kati samba Muponesi anoshamisa anondishamisa ini anondiwiga mubakore nombo kunenzizize rufaro anondiwiga mubakore nombo rinovisa nyota yese awiga upenyu muruna rwake ofukizane ruoko anondifukiza ini Dina muponesi anoshamisa
anorerutsa mitoro, anondimisa ndizoteneki, ndiye anondipa simba, anondiwika mubakore dombo, rinovisa nyota yese, awika upenyo muruda rwake, ofukidza neruoko, anondifukidza ini, nguva dzese anondikomborera, ndozadzwa nembiri yake, mbiri kuna Mwari ndomuimbira, ndiye mununuri wangu, anondiwika mubakore dombo, rinovisa nyota yese, awika upenyo muruda rwake, ofukidza neruoko, anondifukidza ini, kuti ndapfeka mbiri ndozokwira, tokumba naye makore, ruponeso rudo runoshamisa, toimba tese kudenga, kuti ndapfeka mbiri ndozokwira, tokumba naye makore, ruponeso rudo runoshamisa, toimba tese kudenga, anondiwika mubakore dombo, rinovisa nyota yese, awika upenyo muruda rwake, ofukidza neruoko, anondifukidza ini, anondiwika mubakore dombo, rinovisa nyota yese, awika upenyo muruda rwake, ofukidza neruoko, anondifukidza ini, anondifukidza ini, anondifukidza ini, anondifukidza ini. Baba ndouya kwamuri, hakuna umweze kutimandisi yandega ondinoyendepi, ndodahira iye zvino, Jesu wandifira, ropa rakera parara kuchenesa ini, mwana wenyu ndomdawira, ndinzwe simba renyu, zvidiso zvangu zvazadzwa mune inonguva, ndodahira iye zvino, Jesu wandifira, ropa rakera parara kuchenesa ini, muvambiwe rudawiro, ndotarisa imwi, ndogashira chipo chenyu, ndiponeswe nacho, ndodahira iye zvino, Jesu wandifira, ropa rakera parara kuchenesa ini, ndodahira
iye zvino Jesu wandifira ropa rake raparara kuchenesa ini ropa rake raparara kuchenesa ini ropa rake raparara kuchenesa ini ropa rake raparara kuchenesa ini. Ndoda kukukwazisai mose mukati menguva dzino muzita raJesu tenzi wedu namuponesi, amen. Ndinoitwa Pastor Simon Mavhundutse. Ndinofara kuti tidzidze chidzidzo mukati mezuva ranhasi chine musoro wenyaya unoti salvation kana kuti ruponeso. Salvation, ruponeso. Vhesi ichatitungamirira mukutaura kwedu inobva muna mapisarema 123 vhesi ya 14. Ndichaiverenga mundimi mbiri. Rurimi rwechirungu inoti, for he knoweth our frame, he remembers that we are dust. Pachishona yoti, nokuti iye anoziva chatakaitwa nacho, anorangarira kuti tiri guruva. Mwari wekudenga vatibatsire, Mwari wekudenga vatikomborere patiri kudzidza nyaya yeruponeso. Chaita kuti tinge tiri vanhu vaMwari mukati mezuva ranhasi. Of course tiri vanhu vaMwari nokutakasikwa, but tiri vaMwari zvakare nokuti takaponeswa. Iwe uchava waMwari nokuti uchange waponeswa zvakare. Salvation kana kuti ruponeso zvinorevei. Mumwe munyori anonyora achiti, ndiyo grandest plan kana kuti theme yeBhaibheri. Ndo shoko guru rinotaurwa neBhaibheri. Nyaya yeruponeso inobata nguva yose yatingataura nezvayo yeupenyu hwekurarama kwedu kubvira kwatingati kueternity past kusvika kueternity future. Nyaya yeruponeso inotaura basa raMwari kuvanhu vose. Nyaya yeruponeso ndirwo rwiyo, nziyo inoimbiwa neOld neNew Testament. Nyaya yeruponeso ine senta yayo kana kuti yakabatirira pakakosha payakabata ndepamunhu anonzi Jesu Kristu. Tererai vana vaMwari, chii chinonzi ruponeso? Vara rekuti ruponeso kana kuti salvation rinobva muvara ravangataura vachiti rinonzi soteria, rinobva muvara rinonzi sota, zvinoreva savior. Ine chekuita nemuponesi. Hatigoni kutaura nyaya yekuponeswa pasina muponesi. Saka tati nyaya yeruponeso inosenta pana Jesu Kristu neumwari wake. Mukati menguva dzino, regai kundikasike kutaura ndichiti, nyaya yeruponeso ndo basa guru rakaitwa kana kuti riri kuitwa richaitwa naMwari pakati pevanhu. Mwari wakatisika, of course. Tiri vana vake nokusikwa, munhu wese munhu waMwari. Asi tasikwa mumufananidzo waMwari. Kune zvakazoitika mukurarama kwevanhu zvakavhiringidza ukama pakati paMwari nemunhu. Mwari kubva vachigadzira nzira zano rekuti vadzokedzane nemunhu wavakaita nerudo runoshamisa. Kubva varuka rinonzi zano reruponeso. Saka zano reruponeso riri mumafezi matatu kana kuti zvikamu zvitatu. Chikamu chekutanga, chikamu chatingati pachirungu past tense.
ndezvakaitika kare. Ibasa raMwari raakaita rekudzikinura, kuponesa munhu asati avapo. Ndosaka vaRoma chapter 5 ichiti, tichiri vatadzi Kristu wakatifira. Saka ibasa rakaitwa naMwari kare, in the eternity past, Mwari vasati vatongosika nyika nevhu, Mwari vasati vatongosika munhu nevhu, Mwari vakaona zvakanga zvichazowira Adhamu, kubva vagadzira zano rekudzikinura Adhamu. So nemamwe mazwi, Mwari vakagadzira nzira kare yekuponesa munhu zvakazara kubva mukati mesimba rechitema nematuzo acho anonzi rufu. Saka iwe neni, nyaya yekuponeswa kwedu yakarukwa kare, yakagadzirwa kare, Mwari vakapedza nezvayo. Asizve nokuti Mwari vakagadzira ruponeso kare, hazvirevi kuti takabva tatoponeswa. Yes, in a way takaponeswa, but pane zvinofanira kuitwa mufezi number 2 inonzi present tense. Ndo zvazviri nhasi pakurarama kwako iwe neni, nzira yakaiswa naMwari iyo yekuponeswa kwemunhu kuburikidza naJesu, gwayana rakabayiwa kare, before the foundation of the world. Basa iroro raitwa, Jesu unozoya panyika, ofa pamuchinjikwa. Kana afa pamuchinjikwa, oti kuna Nicodemus, ani nani anotenda arege kufa asi ave neupenyu husingaperi. Saka pane inonzi present tense, inove ndo basa raMwari nhasi, inonzi na John chapter 5, from condemnation to life. Mutadzi atadza pamberi paMwari ari kufanira kufa. Jesu oti ani nani anenge atenda zvirokwazvo haachafi asi anowana upenyu husingaperi. Saka pa present tense kapa ndo zviri kuitika nhasi. Pari kunzi chiuyai zvino titaurirane, ndizvo zvinotaura Jehovha. Kunyange zvivi zvenyu zvakatsvuka zvikatsvuka semucheka mutsvuku, ndichazvichenura samakusha amakwai. Present tense. Ndo pane basa rekuparidzwa kwevhangeri nhasi kwauri neni kuti tiponeseke. Tichararama vana mai, tichararama vana baba, tichararama vakomana nevasikana. God is in the business of saving mankind. Ndosaka vaimbi vachiti, uyo unoda ngauye, anoda ngauye. Pa present tense ndo pane nyaya, nokuti past tense yakaitwa, future tense ichaitwa, but nyaya iri pa present tense nhasi. Uri kugamuchira here nyaya yeruponeso today? Ndosaka vana Hebrews chichiti, kana manzwa izwi rake zvichinzi nhasi, today, musaomesa mwoyo yenyu, because Mwari vari kuruka chirukwa chavo chavakaruka kare, vapa present tense kwauri neni tichiri kurarama. Phase number 3 inonzi future tense. Future tense inorevei? Iyi ndo time Mwari yavachapedzisa basa rekudzikinura mutadzi kubva musimba rechitema rinonzi rufu. Teerai vana vaMwari, maiziva here kuti kunyange tikatenda kuna Jesu nhasi, tikaponeswa, tikabhabhatidzwa, tikararama zvinofadza Mwari mukati meupenyu, asi simba rerufu richatiwana kana Jesu asati auya. Ndosaka shoko kubudikidzana naPauro richiti, vakomana, vasikana, vaKorinde kutanga chapter 15 verse ya 51, regai ndikuudzei chakavanzika, hatingatongovati tose asi tichashandurwa tose. Nokuti ichi chinofa ichi chinofanira kufuka kusafa, nechichi chinoora chinofanira kufuka kusaora. Ipapo kana chinofa chafuka kusafa, nechinoora chafuka kusaora, ipapo shoko richaitika rinoti, rufu rwakamedzwa nokukunda. Naiwe rufu, kukunda kwako kuripi? Rumborera rwerufu
nerufu ndizvo zvivi, nesimba rezvivi ndiwo murayiro, asi Mwari ngaavongwe unotipa kukunda muna Kristu Jesu. Terera vana vaMwari, future tense. Ndo Mwari paachauya ishame inoburuka omira muchadenga odanidzira nezwi rehwamamda, ipapo vakafa muna Kristu vachatanga kumutswa nekusaora kuti Mwari vachirescue vanhu from the power of the grave. Isu vapenyu vakasara tichashandurwa sekubwaira kweziso, ipapo tichava nashe nguva dzose. Mwari vanenge vapedza tsoro yeruponeso. Past tense vakaita, future tense kune vanotenda vanogamuchira Mwari vari kuita, present tense kuna vose vakamugamuchira. Uchavapa simba rekukunda guva, uchavapa simba rekusumuka panyika vachichingamidza Isha mudenga, uchavapa kodzero yekunotonga naEmmanuel vari mukati medenga. Saka ndiyo nyaya yeruponeso in brief. Patirega ndimoverenga vhesi tichaitarisa kana taakupendera tichikombera nyaya yedu yeruponeso. Luke chapter 18. Luke chapter 18. Ndichaverenga verse ya 9 ndichimhanya kusvika pa 14. Mufananidzo womufarisi nomuteresi. Verse ya 9. Wakarevavo mufananidzo uyu kuna vamwe vakanga vachizvitenda vachiti takarurama, vachizvidza vamwe. Akati, vanhu vaviri vakakwira kutembere kundonyengetera, mumwe ari mufarisi, mumwe ari muteresi. Verse ya 11. Mufarisi akandomira akanyengetera kudai achizvireva akati, ndinokutendai Mwari kuti handina kufanana na vamwe vanhu, makororo, vasakarurama, mhombwe kana muteresi uyo. Ndinozvinyima zvokudya kaviri nevhiki, ndinopa chegumi chezvo zvandinowana. Ndo munamato womufarisi uyu. Kubva ati amen. Verse ya 13. Asi muteresi wakamira kure, asingadi kunyangwe kutarira kudenga, akazvirova chipfuva akati, Mwari, ndinzwirei tsitsi ini mutadzi. Amen. Verse ya 14. Nokuti ndinoti kwamuri, uyu, kureva muteresi, wakaburikira kumba kwake aruramisirwa kupfuura uya kureva mufarisi. Nokuti mumwe nomumwe unozvikudza unoninipiswa, noumwe noumwe unozvininipisa uchakudzwa. Mwari vaise chikomborero pakuverengwa kweshoko ravo nokusingaperi. Amen. Tere vana vaMwari, nyaya yeruponeso Mwari vairuka yagadzirika. Iwe neni tagadzirirwa nzira yekuponeseka kwedu chakavanzika, chechitema chaitika kudenga. Kubva Mwari vaita chakavanzika chekururama kwavo, chekupfekedza Jesu umunhu. Iye ari Mwari 100%, oita munhu 100%, kuti vanokaunta chakavanzika chechitema, the mystery of sin and evil. Mwari vaita zvose izvi. Past tense yesalvation yaitwa, present tense yesalvation yaitwa, future tense yesalvation iripo. Pane dambudziko inonzi navaEfeso chapter 2 pavhesi ya 14. Pane dambudziko riri pachapter 2 vhesi ya 14 yavaEfeso randava kuverenga panapa. Vhesi ya 14.
nokuti ndiye rugare rwedu. Iye wakaita zvinhu zviviri kuti chive chinhu chimwe. Ndiri kuda apa papa underline apa kwekunopedzisira kwevhesi ya14 uku. Akaputsa rusvingo rwapakati rwaitiparadzanisa. Pauro ari kuti vadikana, Mwari vagadzira nyaya yekuponeswa kwako neni. Chavhiringa nyaya iyi is the barrier. Pane mudhuri wamirizika pakati. Barrier iyi mukaha uyu wakonzera kuti iwe neni tigone kutadza kunanavira nokusvikira nyasha dzaMwari dzekuponeseka kwedu. Unoda chiuya kuna Jesu. There is a dividing wall. Pane mudhuri wokuparadzanisa. Mudhuri uyu vanotarisa nyaya dzeruponeso vanodzinzvera mushoko raMwari Bhaibheri nokudzihwerengedza nokudziunganidza vodziisa muzvipoka zvacho. Vanoti bhariya iyi, mudhuri uyu uri muzvinhu zvishanu zvinokonzeresa kuti iwe neni tichida kuponeswa but hatiponeseki. Mwari achida kutiponesa haangatiponesi nekuda kwemudhuri uyu. Mudhuri uyu uri kukonzerwa nei? Number 1, Isaiah 57 verse 15. His name is holy. Isaiah 6 andoida verse 1. Negore rekufa kwamambo Uzia ndakaona Mwari agere pachigaro chirefu chakakwirira, mupendero wenguo yake uchizadza temberi. Ndikaona serafimu. Ndi Isaiah uyu. Pari kuti serafimu ari kureva ngirozi. Ngirozi dzakaona serafimu dzaiva namapapiro matanhatu, namaviri dzaimashandisa kubhururuka, mamwe maviri dzaimashandisa kufukidza tsoka, mamwe maviri dzaimashandisa kudini vana vaMwari? Kufukidza chiso. Handinei nenyaya yamapapiro, hatina nguva yekuitaura. Pandinofarira mashoko eserafimu engirozi. Mashoko anoti dzaiti mutsvene, mutsvene, mutsvene. Isaiah 57:15 yoti his name is holy. Saka mudhuri number 1 is the holiness of God. Mwari mutsvene, vanhu vaMwari. Munhu mutadzi waberekwa nembereko yechitema. God is holy. Hatisi kungotaura utsvene njezvo, but tiri kutaura perfect righteousness. Hana chaanopomerwa. James wrote chapter 1, there is no shadow of turning in him. Hashanuk, Numbers 23. He is yesterday, today and tomorrow. Kuna Malakai. Saka dambudziko nderekuti Mwari mutsvene uyu asingashanduki, asina shadow of turning, anotonga with perfect justice and a perfect righteousness. Osangana sei nemutadzi ari mutadzi kubva kumusoro. Isaiah unoti kubva kumusoro kusvika kutsoka hapana pakukutu pauri. Angori mavanga, maronda, manyoro asina kufukidzwa, hana kubandechiwa, handina pekutarisa, ndinosemeswa. Saka mutadzi oponeseka sei naMwari mutsvene. Barrier number 1. Barrier number 2, the sin of men. Chivi muripo era vana vaMwari, chitema munhu mutadzi. Romans chapter 7 ukaverenga verse 18,
Anoti ndinoziva kuti munyama yangu imo mukati mangu hamugari chinhu chakanaka. There is rottenness. Verse 24. Ndiri munhu uri pakutambudzika. Ndiani uchandisunungura pamuviri uyu wechivi? Terevana waMwari. Paria is the rottenness, the corrupt man. Munhu akaora through and through. Jeremiah 17. Man is desperately wicked. Isaiah. Ota hapana pakukutu. Genesis chapter 6. Continually evil pfungwa dzake. Saka anoponeseka sei? Uchene uchene waMwari nemunhu mutadzi chiri hazvigoni kusangana. Barrier number 3, penalty of sin. Munhu mutadzi. Romans chapter 6 verse 23. The wages of sin is death. Munhu nokuti akatadza, he must die. Anofanira kufa. Saka there is the penalty of sin. Justice yaMwari neuchene waMwari zvinoti the sinner must pay for his sin. Saka munhu anoponeseka sei iye ari mutadzi? Nokuti anofanira kufa. Barrier number 4, spiritual death. Achafa panyama munhu, but anofa pamweya. Saka anoponeseka sei? Barrier number 5, unrighteousness. Tera munhu waMwari. Isaiah obvati kururama kwenyu kwamunozvimisikidza nako kwakafanana namamvemve pamberi pangu. Jeremiah. Nyange ukageza nesipo zhinji, ukageza nehisopi, chivi chako chinenge gwapa pamberi pangu. Isaiah 59 verse 1. Nzeve yaMwari haina kudzivirwa, haana kupfupikiswa ruoko kuti arege kuponesa. Chavhiringa chii? Your iniquities have made separation between you and your God. Terevana waMwari. What is the solution to the dilemma? That is the work of God. Basa raMwari. Vakorinto vechipiri 5:18. Basa raMwari pana Vakorinto vechipiri chapter 5 verse 18. Ndoirava pano. Asi zvinhu zvose zvakabva kuna Mwari. Wakatiyananisa naye na Kristu akatipa kushumira kwokuyananisa. Ndofarira verse 17. Saka kana munhu amuna Kristu chachisikwa chicha, behold, zvekare zvapfuura, zvose zvava zvitsva. Terevana waMwari. Mwari vakagona kugadzirisa nyaya yebharia through the person of Jesus Christ. Ministry of reconciliation. To reconcile. Zvazvinongoreva pachirungu, in short, is to cause to be friendly again. Vanga vaparadzana, ushamwari hwaputsika. Mudhuri wavepo unoparadzanisa, but pane wamiramira pakati. Chandinofarira ndechichi vana vaMwari, Mwari ngaavongwe nekuda kwaJesu. Dai asiri Jesu hataiponeseka, nokuti munhu mutadzi haagoni kuzviburitsa mumatope echitema. Mwari mutsvene, hatigoni kusvika pautsvene hwake tikararama. Jesu Mwari kubva vadanyika ndokudaro, ndokupa mwanakomana wavo mwoga wakaberekwa anonzi Jesu Kristu, kuti ani naani anotenda arege kufa ave neupenyu husingaperi. Dai manyamaminetsi asara ndipembere nyaya yedu mukati menguva dzino yeruponeso. Tarava kuna Luke chapter 18, mufananidzo wemfarisi
nemuteresi mutemberi vaviri vonyengetera muchechi. Terera umwe nokuti wakazarwa kurudzi rwakasanangurwa. Ozviti ndakaponeswa. Wakaponeswa mufarisi. Mufarisi unonomira otanga kunamata dambudziko reunrighteousness ravhiringa nyaya yekuponeswa kwevanhu. Pharisee found it within himself. He has the guts to stand before a righteous God, sinful as he is. Ovatanga kupetenura CV, resume. Mwari CV yangu iyi. Mondiziva ini. Ndinonamata. Handina kufanana na vamwe vanhu. Rega ndikulistire vanhu vandisina kufanana navo. Handina kufanana nemhombwe. Handina kufanana namakororo. Handina kufanana nevanonamata zvifananidzo. In fact, Mwari, to cut the long story short, I'm not like that man. Kutendeka muteresi. Standard dambudziko reunrighteousness pa salvation nderekuti mufarisi, mukristu, munhu wechechi uyu wanga akatobhabhatidzwa iri nhengo muchechi ndo vaiverengwa zvavafarisi navanyori vaizvimisikidza vachitarisa mabasa voda kuamisa seCV yekuponeswa kwavo. Tere vanhu vaMwari, dambudziko reunrighteousness rinokonzeresa kuti mutadzi atadze kuona kutadza kwake, amise kururama kwake kwanzi naIsaya kunenge mamvemve, ndokuona kumisikidza. Ndava wakabvisa bhara rehuni rakaenda kumba kwenherera akaitengera 10 kg yeufu. Saka akuda kuudza Mwari, Mwari ndakarurama, munozviziva ndendisirini nherera dzaiya. Mufarisi kana achinamata iye asingazivi kuti nyaya yeruponeso chirukwa chaMwari, anoda kuudza Mwari mabasa. Mwari mozviziva, ndini jaya mupfumi. Mofunga jaya mupfumi, mofunga anga asina chifoundation here chaibhadhara fees dzavana. Jaya mupfumi wava nechifoundation chekutobhadharira chirikadzi chingwa kuti vanotora chingwa kubhekazi in every day. Reka ndikuudzei, nyaya yeunrighteousness tikasaichenjerera ndo yatitadzisa kuponeseka. Mira ndikubate muromo, nyaya yekuponeswa hatina contribution. Inyasha dzaMwari. Abraham unodedzwa naJehovha kubva muuri revaKaradhiya achinzi buda pavanhu vekwako ndipewo CV yaAbraham kuti wakanga aitei chakaita kuti adanwe. Zero. Hapana. Nenyasha dzavo Mwari, nechirukwa chavo chesalvation, vanotarisa mutadzi ari kure ari muropa rake rezvivi. What I have loved you with an everlasting love. Rarama, live. Terevana Mwari, Abrahama unoburitswa mumatope kubva muuri revaKaradhiya onzi ndichakuita rudzi rukuru. Mwari vofamba naye. Walk with me, Abraham. Gare, walk besides me, Abraham. Gare, walk before me, Abraham. Mwari vachiinspector kararamiro kaAbrahama nokuti nyasha dzakamuwana. But Pharisee has the audacity to tell God, because I pay tithe. Saka ndiri muchene. Unrighteousness, munhu waMwari, unomisa vamwe vanhu sestandard. Wozvitarisa kachengetero kako kemutemo, kaendero kako kekuchechi,
kagonero kako kudzorera zvegumi nezvipo, kahwisisiro kaunoita zviprofita zvaDhanieri naRevelation, wobva wafunga kuti ndatoponeseka. Vana vaMwari, nyaya yekuponeswa is a gift, it's not a reward. Hatiponeswi tichibhadhagwa, tinoponesa nokuti ruponeso rwakabhadharwa. Kune wakabhadhara ruponeso. Ndosaka Bible chiti come buy, chapter 55 Isaiah. Unenzara unenyota, come buy without money. Pasina mari, pasina mtengo. Wakaipa ngasi yenzira yake. Yainzi neumwe munhu. Zvikazi pastor, hakuna here vanhu vasingaendi kuchechi vachaponeswa? Because kuna vanhu vakanaka so. Unoziva kuna vanhu vanoita zvinhu zvakanaka pasi panapa kuetsi kunoku. Kune vanhu vanoita zvinhu zvakanaka maniwe, zvekuti vakaita so zvinoita mutsindo unokwira nemhiri kwemakungwa, zvigoverengwa nemumatande mutande, kuti vangana vakaita zvakanaka, zvekuti nevenhepfenyuro vanotevera kundotora pachiitwa donation yakasimba mani, kuvanhu vari kutambura zvakasimba mani. But ivo vasingaendi kuchechi. Saka kune here vanhu vakadaro vanoponeswa votoenda kudenga. Ndikati munhu waMwari, dai kwaive nenzira yakadaro yekuponeswa, there was no reason for God to plan nyaya yeruponeso obvaisa chechi oti vanhu ngavatendeuka vapinde chechi. Zviri kungoitwa nemutadzi uya, mutadzi akarongeka. We have very organized sinners, very good and faithful sinners, very organized in sin. Hazvirevi kuti vakaita zvakanaka vaponeseka. Kana vasina kunyura muropa raEmmanuel havaponeseki. Tera munhu waMwari, mufarisi akamisikidza CV pamberi paJesu, but haana kupona. Jesu anoti muteresi ndiye example yemunhu anoponeseka pasalvation yaMwari. Nokuti muteresi anoziva kuti nyaya yekuponeseka kwangu centers in the grace of God. Just by faith in Jesus I can be saved. Mbavha dziri mbiri pamuchinjikwa munhu waMwari. Kaverenga Mateo inoti dzakamborasha muromo dzose. Verenge chapter 27 zvakanaka. Vose vari vaviri vakamborasha muromo. Varasha muromo vari vaviri, umwe akazofunga papa mberi akati iwe shamwariwe, unoona zvatiri kuita muchinda uyu hazvisi right. Isu nyaya dzedu toziva but uyu haana mhosva. Ndobva angotaurawo kastatement kemufiofa. Muripo here vanhu vaMwari. Wanga watofa murume ende ana akatofa anaburuka paya. Akataura kastatement kemunhu ofa. Akati Mwari, mundiwirewo tsitsi. Kana maenda amene kwamunoenda ikoko, munditangarirewo. Jesu vakati uyu today waponeseka. Chinotiponesa kutenda muna Jesu. Mabasa akanaka ngauye nekuti takaponeswa. Tisaita mabasa akanaka kuti tiponeswe. Nokuti hakuna basa rinoitwa nemunhu rinobhadhara zvakaitwa pamuchinjikwa. Ndofarira muimbi wenamba 12. Iripo tsime izere neropa, neropa rinobvinza kubva muna Emmanuel. Kana mutadzi akadhidha imomo, tinokokerwa kuropa raJesu vakomana. Tinokokerwa kuropa raJesu ane perfect righteousness, ane perfect justice. Tinokokerwa kuropa raJesu. Ndo pane kuponeseka kwedu. Unaona mufarisi akairasa pakuda kuudza Mwari zvekuita. Nhasi tine maKristu anoda kuudza Mwari zvekuita. Tine vanhu vanofunga kuti vanoda kuudza Mwari kuti ndiponese isoso. You don't tell God what to do. Ndo zvakaitwa naNicodemus. Nicodemus akaenda nedzungu pagidhi rebvepfepfe, kutoenda neusiku kunosvika kuna Jesu, kuda kutanga kulectura Jesu. Iye manje Rabbi, pamunotiona paya tozviziva,
kuti muri mudzidzisi akabva kuna Mwari, nekuti hakuna anoita zvamunoita kana musina. Jesu akachibva wanyarara Nikodhimasi, vhara muromo ugare pasi, rega ndikubate muromo munhu waMwari. Jesu paanoti uyai titaurirane, haasi kuti uyai ujustify zvivi. 1 John chapter 2. Vana vangu vadiki, ndinokunyorerai kuti murege kutadza. Asi kana munhu atadza, peradventure, tinomumiririri kuna Baba, iye munhu Jesu Kristu. Haasi murevereri wezvivi zvedu bedzi, but wezvivi zvenyika yosewo. Nikodhimasi aifungidzira kuti ari kunoudza Jesu. Jesu akasvika akamuti vhara muromo gara pasi Nikodhimasi, rega ndichikuudza. Ukaiverenga John chapter 3 inoenda ndo inosvika kuna chapter 3 verse 16 kunonzi Mwari wakada nyika nokudaro. Mastatement aya aitoudzwa Nikodhimasi, ndiudzewo Nikodhimasi zvaakazotaura mushure mekunge audzwa kuti verily verily I say unto you, kusvikira azvarwa patsva Nikodhimasi hauponeseki. Chakaberekwa nenyama inyama wakomana, uya kuna Jesu. Kana wauya kuna Jesu, iye ndiye ane tsoro chirukwa chake chekuponeswa. Surrender yourself like the tax collector. Akati, Baba, I have nothing to offer. Have mercy on me. Mwari vakati uyu mutadzi anoziva zvaanoita uyu. Kuna vatadzi vakavhengedzera vanoda kuudza Mwari zvekuita. Mwari, izvi zvandizvidi. Imi Mwari, mafanira kutonditira so. Audze Mwari zvekuita iwewe. Gara pasi udzikame. Mwari hamwi kokora pamagrosa. Mwari anoda mutadzi anozvininipisa. Dakunamata nevana vaMwari. Mukati menguva dzino vanoti Mwari ndibetserei. Tatanga nekuverenga mapisarema 103. Ikati, he knows our frame. Anoziva chatakaitwa nacho. Panyaya yeruponeso yesalvation, God knows us better. He knows how to save us. Dai nyaya yekuponeswa tainzi umwe munhu ngaamirizika achiponesa vamwe vanhu vachipinda denga, hakuna wairipinda. But Mwari vakaita nyaya yavo, vakati I know kuti ndakamugadzira sei munhu uyu. He is but dust. He can change shape anytime. He can take the shape of a container. He is dust. He can be fashioned and conform to the situation around him like a chameleon. Ndo zviri munhu. But Mwari voti, he knows our frame, that we are but dust, and he remembers that we are like the wind. We can be taken away. Saka nyaya yekuponeswa ndeyake. Kubva agadzira chakavanzika chesalvation, akati eternally I have served men. Ani nani unotenda kwandiri hangafi. Chinonzi kutenda kuna Mwari chii? Wakaipa ngasiye nzira, ngaanopfugama zviwisire pamakumbo aJesu, asarende nokuti kururama kwake kwaanofunga kwaanobhigwa nevanhu achinzi akarurama kunenge mamvemve. Hagoni kuzvigezesa nyangwe nesipo zhinji, anoramba ane gwapa. Ropa raEmmanuel iri potsime izere nero para Jesu, vanya ngadzi vasamba umo vano chena naro mbavha yokufaya fara kuona tsemeiro. Kana ini munyangadzi ndino chena naro. There is a fountain filled with blood which is drawn from the veins of Emmanuel. The sin-sick soul, the sin-contaminated sinner who swims in this blood, ndiye anoponeseka. Is it your desire to embrace the plan of God to save you?
He saved us. He created us. He died for us. Izo zvipatiri kurarama. He is busy saving us. But it depends with your response. Do you respond to his grace by surrendering zvose zvako pana Jesu? Ugoti all to Jesus. I surrender. All to him I freely give. All the joy of my salvation is in trusting and obeying him. And he does the mystery of godliness in me. If it is your desire, ngatinamati. Baba wari kudenga tokutendai. Nechakavanzika chekuponeswa kwangu. Chakavanzika chekuponeswa kwehama dzangu. Chakavanzika chekuponeswa kwedu. Ministry ya Jesu ya reconciliation. Causing to be friendly again. Imi mwari muchene. Neni mutadzi. Jesu motibatanidza. Kufukidzwa ere nguo yekururama ya Jesu Kristu. Toda kuzvininimbisa pamberi penyu Mwari. Bvisai manyawi nokuzvikudza. Tizviwisire patsoka dzaMesiyasi. Nokuti takaponeswa nenyasha. Zvisingabvi pamabasa. Asi kutenda basa ramakaita in the past. Basa ramuri kuita presently. Basa ramuchaita in the future. To package salvation holistically. Kuti tiponeseke. Kana taponeswa taishuvira Mwari. Muzotiona kudenga. Pachanzi ndivanani vabvepi. Kure Ruponeso nehama dzangu dzakanditarisa dzakanditeerera. Tabva mukutambudzika panyika asi tasamba nguo muropa regwayana. Gamuchirai nouyo unopa upenyu hwake kwamuri kekutanga. Vanzai kusarurama pasi penguo ya Jesu Kristu yekarurama. Mutiponese tose neropa rinobvinza kubva mutsinga dzaEmmanuel. Kuti denga rigozozara nevatadzi vakaregererwa. Ndo munamato wedu muna Jesu nokusingaperi. Amen. Thank you for joining us on Mandara platforms. We hope you have been blessed totally and completely. Remember, like our Facebook page and subscribe to our YouTube channel. And don't forget to invite friends for the next program. Se pase koti wanuwe sengari tene uya unoda uya unoda tumasoko pako monembekana baba wadeka Ewa kudaeza Ewa unoda Uya unoda Nasi uya Pia pamusimu Wazarurirwa Jesu ndiye mzira Yehidi Uya unoda Tumasoko pago monembekana O baba wadeka Ewa kudaeza Uya unoda Uya unoda Nawe wilaide Uya unoda Tewirange izwi Uya unoda Openyo narini Uya unoda Uya unoda
okopa gomo emekana baba wadekana ye wadekulayiza uyo unoda tinozogara pedyo payo mvura yeupenyu Jesu anozomirayo kuchingamidza isu tinozogara pedyo payo mvura yeupenyu wayo Jesu ndiye mvura ini mvura yeupenyu apo tane kufamba tafara kugara uko mvura inowerera tinoona simba tinozogara pedyo payo mvura yeupenyu wayo Jesu ndiye mvura ini mvura yeupenyu ndizobuya kuna Kristu mvura yeupenyu munozoona ruponeso rwagadzirirwa isu tinozogara pedyo payo mvura yeupenyu wayo Jesu ndiye mvura ini mvura yeupenyu tinozogara pedyo payo mvura yeupenyu wayo Jesu ndiye mvura ini mvura yeupenyu. Wanga wayenda kuna Jesu yere wasambwa muropare nyenye unosimira mutsa wake ere wasambwa muropare nyenye wasambwa muropa roherere nyenye moyo wako wakachena oyere wasambwa muropare nyenye unofamba naye mazuva yese wasambwa muropare nyenye unozorora kuna Kristu ere wasambwa muropare nyenye wasambwa muropa roherere nyenye moyo wako wakachena oyere wasambwa muropare nyenye kwambo asika unochena here wasambwa muropare nyenye wagadzirirwa dzimba dzekudenga wasambwa muropare nyenye muropa roherere nyenye moyo wako wakachena oyere wasambwa muropare nyenye rasanguva iyo inesitema usambwe muropare nyenye kunetsime iyo inowerera sambanyi muropare nyenye
wasambwa muropa roherere nyenye moyo wako wakachena oyere wasamba muropa renyenye wasambwa muropa roherere nyenye moyo wako wakachena oyere wasamba muropa renyenye moyo wako wakachena oyere wasamba muropa renyenye moyo wako